Tosungai tichikutsidzai. Tikone kuuya kuchimutsatana. Ah, maukatani imwepo. Ah, Sekuru, makasimba here? Uri bwino? Ah, nguva yareba. Ah, tikubzionamo. Dakari kubuda gore ramarari. Nongera ra nyamusi uno. Iritani nshito. Sei basa. Ah, basa tinaro sekuru. Vadibwerera vanhu vaye vatakasira basa ravo panzira vaye vatakapedzisira kwamambo uko. Ih, ndiribe kugandira panjira. Asi nonkero kwadzatera kuda kubatsirika. Eh, Brigado. Mbuya Ntunzi nambuya Ntunzi. Simuda dzaronga chigwirizano chibodzi. Mbuya Mthunzi kanzi makazotaura chigwirizano chihwani here imimi neawa makazotaura chinhu hwani here Muda dzabvirana. makazonzwisisana Mudaronga zvichibuda tani. makataurirana zvichibuda sei Tikaronga kuti sekuru makati uyu mogadzira mukomana mozoita kuti auye muzomugadzira. Ah, nonkero. Nangoni mungawana mbo imwepo magoma pano ndizvo. musaononge maguma panapa bandizvo Bzinoronga kuti pamudaenda kumuyi ndizvo. Mafikira kumuyi mudadzaita mupangano wekuti tabuda na chinthu ichi kuti imwepo mudzabwerere kupi kuno nsizve. hanzi makaibva pano uku pamaenda kotaurirana pamabudisana chinhu hwani chinhu hwani ndosaka mazotera kupi kuno So nonkero nkhani yamabwerera ni nkhani yekulapwa kwamulola kwayo kwayo. Tobzinthu ndikubvunza bwino. Simuna manera yakuti tichosembo mphepo iyo idagadzikwambo pa mwanayo. hanzi mune plan here yekuti tibvise mhepo yakagadzikwa Imwe imwepo watsadzala mekha mekha madzalonga tani maipitirana na dhamu rikulonga dzanu bziya bzekuti ine pano ndinamenya hanzi mazowirirana here kana kuti mungotaura kuti ino chete Atazowirirana. marongerana chinthu chibodzi Tawirirana chinhu chimwe chete. pachilibe chinashupha penepa ndizvo pachisina chinonetsepa. Ana mukero, zviri kunyanga. Tinozvi kana zvokubudika mbukuna iyo. Tione kupatana chinyi. Aha. Vari kuti hanzi kana zviri kubva kwamuri haisi problem ba. Regai tione kutanga basa. Chimbashupa nchakuti unanga nanga ari kuti katani mambo mwana wangu nango ari kuronga kuti ah pano ngatironge bzidadari saka bzinthu manje kana vari kuronga chinthu chibodzi vari kuti hanzi chinonetsa ndechekuti umwe anenge kuti bvisai mwana wangu umwe anenge kutaurawo zvake saka kana mataurirana chinhu one takuita zvipi izvozvo Sononkero manje kana itukatanura nkhonde yechikwambo tinafuna nkhuku pano shapo hanzi kana tiri kubvisa hondo yechikwambo tinenge tikuda huku tsvuku nejira tsvuku nebakatwa nerukadza nenjera tione kumukatanura tobziti bziende kune mwene kachiri ndobzatida pangana tititi zviende kune muridzi wacho handi ndozvatakawirirana ndizvo here kana kuti nei Ndizvo. Endo zvakarewa tikangozvitoita Kurara kwezuro chete. Kwazviri kuenda ndiko tikufambira. Yemani Tikufambira kubvisa apa. Mabwererani kuno. Mafambira ndiani? Muroora. Saka ndozvikuzi Kuti aite tani. Ndaziva kuti taite tani. Taite mushe. Yes. Abiswe mhepo yakaizwa. Handiti mwapo kuti muroora angapate mimba mimba iri kuchoka mwana musina kumupata mimioko ndizvo here Eh. mungati muroora angapatembo mimba bzikuramba bzikudaro ari ngonyoporerwa ndizvo Ndizvo. mazvibvisisa so kune nkhondo inotaura kuti uyu mwamuna wache adaromba ndizvo ka asi kumba kwanu imwepo apa ndakuchibzitaura manje tsamwana kuti ndekumba kwangu mazvibvisisa ndakuti muterere ma wamung'onoyo nabambo wacho mazvibva Anoda kuti muteererese mai uyu nababa wacho. Mazvibva tangwe mungapokanire inde mwamuna adaitawo bzache achiita negosiyo yache yekuromba mazvibva wauzi Kwanzi tangwe kuti mungapopotane imi nekuti murume akaromba achiita bhizinesi rake handiti famba izvi ndezvakewo bzemumuimachi izvi izvi ndezvake zvemumba make mazvibva asi kubariwa kwemwanayu kuberekwa kwemwana uyu kune nkhondo yambuya idakhala pane mwanayu kune hondo yambuya yakagara pane mwana mundipate mazvibva apa ndai kuti go pamwono basi ndone kusiya kune nkhondo yambuya asi mbuya uyu bzaakakhala pamwana mbuya uyu akakhala ane nshavire kunyangara hanzi pane hondo yambuya yakagara pamwana asi pashavire mbuya uyu ane shavire hondo yakanyanga munadziwa chinabvi chimbuya mukande mbuya mukande kune chimwiya choambuya chekuti munthu angatanga kuphata mimba ndibzo anatanga kuchosa mikaka asati abala mwana zvandikutaura atanga kubudisa mukaka Chakuti mukaka inotanga kuda ungada kudzitarisa mukaka unogona kuona mukaka unga ungati munati ndidzamwiri ungati tikinya daso unoona rato ratodzara mukaka muri kucherecheza asi munofanira kudzitarisa paunobata nini. Wane mimba ngasi dzachoka. 3 2 3 Ne unga ungaphate mimba kana ungabara mwanayo ukasa ukasamphata minyoko uchimpasa mkaka. Zinaronga kuti hauna wadzusira chinyi fovhoro. Hanzi mungarongenyi kuti mabata mwana mumaoko musina kumupa mukaka ba achibva afa munenge matora kuti maberekerani. Eh. Mazvibvisisa? Saka tinati kuti muda bzida bzida bwera bva dzachoka. Zvidafananga nekuchoka chinyi mimba kumwe. Tangwe nekuti nyango nyango uda mubara vafa. Vafa. Palibe kuti waphata chinyi mwana nekubuda pamwiri musati mabereka. Tikubvisisana? Iyi itani kusununguka kundidai. Tangwe munganyamara basi. Ine mana ndinongonyamarawo futi. Saka ane nkhondo izi manje. Samunofanira kukanda naye. Mazvibva? Asi tida kumubatsira pachena. Mazvibvisisa? Tida kumutsudzura pachena. Inde tinogona kuchosa nkhondo yekuti mwamuna adaromba achimurombera nedzina rache mazvibva achiromba kuti mukadzi wangu anadzaita izvi. Thangwe chaasina kudziwa uyu mwamuna paakaenda kuyatora mankhwala ronga vantu adziwe kwanzi ndewepo ndodakhalira ipapo ndobzodakhalira hande kwanzi imimi tinoda kurwa tinoda kurwa handiti kurwa nehondo 2 asi apa tichabatsira tichakubatsira iye kuti murume wenyu akaenda koromba achikugadzira imi kuti aite bhizinesi rake handiti ndizvo mwamuna wako matogorera akaita mutongo kuti wepo uzoshandiswe murume wenyu manhongero akaita aka marombero akaita kuti imi muzoshandiswe adakwera nemutombwe akauya nemushonga ndobva afikira nawo munyumba mamunogona vasvika nawo muimba yamunorara sekuzwa kwaadaitwa nanyabezi sekuudzwa kwaakaitwa nen'anga kuti iwe pondo kana wafika paanogona mukadzi wako iwe kana wasvika panorara mukadzi wako iwepo unekambo mutombwepo pansi panguo pamashira iwe unoisa mushonga pasi pemabhurangeti apa panogonera chinyi mukadzi wako panzvimbo yenyu imimi mazvibvisisa siya daro kobvipo ukagona naye ukarara naye wobva wadzotora mutombo uya wobva watora mushonga uyu tanguo dzaenda kusenzekesa chingozoenda koshandisa kuti uite kopi kuti uite mari mazvibvisisa tanguo dzadzione kuti dzaikushupa iwepo kuti uzozvione kuti zvakunetsa iri ndokusaka zvakunetsa imimi mavabvisisa anada saka ndikozha anafana kumanganurga saka munofana kusunungurwa mugare zvakanaka mugare zvakanaka kusembana kwanu mudatomboita mwana kare kuroorana kwamakaita makamboita mwana kudhara paripona asi kubudika penyu pari hamuna kudzaita ina kubva ipapo hamuna kuzoita mumwe agora so ndipo zvingatsvake bzinthu ndarongazvo anditsvagei zvinhu zvandataura asi munofanira kudza tofika basi kumwi kuti tiende kuya kumanganurani kwatinati kudendemaro ndokwatinapinginura nkhondo yemagamba kana ichishandisa muntu mazvibvisisa kwanzi munofanira kuzouya kukumba toenda kunonzi kudendemaro ndokwatinopedzera zvipo izvozvo tichidzinga hondo yemagamba tambo nekuti chinachosawa chikwambo chikwambo nekuti chinobvisa chikwambo chikwambo mazvibvisisa ndinenge ndinawo mutombo webzikwambo zvacho dani ndanga ndisina ndaisapusa pakusunungura iwewe mazvibvisisa regado saka uda kusungunura iyi nkhondo yawambuya ndiri kutaura munatsvaka sero ruda senza kani Pazvibva Hondo yevambuya ikutaurwa yani munotsvaga rusero rwakasenza kare. Nemusero udasenza kare. Nemutsvairo wakasenza kare. Nankhuku svipa. Nehuku svipa. Mobwera nazvo. Mouya nazvo. Muyatsvaka chirongo chidapikirwa. Chihari chakabikirwa. Tiri pabodzi? Nyatsani kubziteteka nomukero mungaitambo bzinthu bzanu meka. Nyatsani kuzviterera nekuti mukazoita zvinyu mega mene. Simobwera tokusumbunura. Mouya tikugadzira. Tochikusandura, tokupika. Mazvibva? Zvigara. Agora nyamusi tichawapasa mitombo yemushonga. Nhasi tichakupai mushonga mushoma chete. Yekuti munofanira kuenda kusamba. Yekuti munofanira kugeza. Muri kuzvibvisira kuitira kuti pamuri kubwera. So imwepo kuchokera kwamati machitika muchibudambo kuchipitari kuyatsai mwana. Maichena nkhabe. Imimi kubva pamakaya vabva kuchipatara muchiorasa mwana machena kana kuti hamuna? Mudabudika kuchosa mimba ndizvo mimba idabudika mudachoseka mwana adachoseka chino chino sizve Ndakachena sekuru. Madichena zvigaro saka munabwera kana maichena zvakanaka mukuenda kuyatora zvinhu zvandikufuna Mukuenda kotora kana kuti munagura tichienda tangwe nagona kukuuzanika kuti dzokerani imwe zvinhu zvanu zvitori purondo. Aiwa, kana muchikwanisa kutenga tobva tangodzika. Unogura zvinhu zvacho sikana muchigura ah. Zvakanaka. Zvakadeka mudzive kuti dare rakuenda kumarira kuti kumuyi sizve regani saka pene papa chiriyo chenja kupasana taikuenda kupedzisira chiri tiri pabodzi go chepano pane ana kubvunza nkani Kune vane pane ane chekubvunza. Kubvunza wangu zvishoma chete kuti mbuya wamunotaura nezvake nekuti ndiri baba yemwana apa ndewe kwedu here kurudzi kwedu here kana kuti zviri kufamba sei pane mbuya ari pamwana apa. Mitsiko yakasembiwa ba muzi. Tsandiko akarorwa ba. Asi Ndekwenyu. Kwanu imwepo. Okay. Mazvibva? Ndokuna nkhondo ipi? Yowambuya. Ntsiye uko bakwakasembiwa. Ibviwo ndebzekuchokerawo mumudzinza wamami. Mazvibva? Andigari. Asi ndati dzese ndikubvira. Zvese Ndakugadzira, kubva ndizvo. zvagadzirwa. Zvandamalizira. Sibzina dzabuda kwamuri kudzatenda kana kusatenda. Tangwe zvinenge zviri kwamuri basi. Asi Azvinozobuda kwamuri kuti kutenda kana ndakubatsirai. kusatenda. Kutenda kunofanira kuti kuwai kuwepo. Kutenda kunofanira kuti kuitike. Pirigado. Saka mano chirinda. Sekuru. Ava dare ravo nekuenda kumalizira kupi? Teko ndichanda nawo muthengo. Asi imwe pamwe muri ponto basi. Kuitira kuti mudziwe kuti dzachifamba tani. Mabva Vachienda nawo musango asi imi munofanira kunge muripo muzoziva kuti zvafamba sei. Yeah, sekuru tese. Kuti tione kumalizira chinyi nyaya zawo sizvo? Ndizvo. Pirigado. Ndikufamba.